And kuna first kuna James number 1 verse 22 to 25. James 1 22 to 25. All right, I will read it. But be doers of the word and not hearers only, deceiving yourselves. For if anyone is a hearer of the word and not a doer, he is like a man observing his natural face in a mirror. For he observes himself, goes away, and immediately forgets what kind of man he was. But he who looks into the perfect law of liberty and continues in it, and is not a forgetful hearer, but a doer of the work, this one will be blessed in what he does. Nasi maskat mangwana nana would finish ave maskat. Pane chino chinonzi doing things. Kana kuti doing stuff. Muna anozviwa zvinhu 100. Asina kana 1 chaanoita. Anokundwa nemunhu anoziva chinhu 1. But chinhu 1 chacho achichiita. These days we do not suffer from not having information. We have all the information that we want, but the problem is we are not actioning the information. Can I repeat this? I'm not sure if it's making sense. We don't have deficiency of information or a shortage of information, but we have shortage of application of information. Mazwana hatina dambudziko rekuziva kuti vhesi rakati rinowanikwa kupi, asi tine dambudziko rekutora vhesi iro rutoriita ukangotaipa a word rauri kuda iwewe paGoogle, vhesi rauri kuda muBhayibheri rinobuda. Even uri patight ukaenda kutsvaga panoti ukafamba, though I walk through the shadow of death, uchingopedza kuti though I walk through the shadow of death, wobva wati Bible verse, that scripture pops on your phone. Saka hatina dambudziko reinformation. Even usipo pandiri kuparidza vaenda kubasa, Facebook vachaloda, audio vachaloda, kureva kuti the word of God is available, but the doers are not available. Shoko raMwari riripo. Wotozonzwa achitaura kuna James, kuna 2 Timothy chapter number 1 verse 7. Yet iyo, I did not give you the spirit of fear, but I've given you power and a sound mind. Kureva kuti Mwari vakatipa simba, hakuna asingazvizive kuti Jesu anoporesa vanorwara. Uye hakuna asingazive kuti Jesu vanopa pfuma. Chatisati taakugona kuapply the word, hatisati taane confidence to apply the word. Unonzwa munhu achiti mfundisi ndingawana basa here, mfundisi ndingararame zvakanaka here. The liberty is there, the grace is there, but how many people are willing to apply it? Vakatitangira kurarama vanogona kutaura kuti takanga tisina ruzivo, takanga tisina information, takanga tisina knowledge, but now we have the information, we have the knowledge, we have the scriptures, the Bible kudara. I remember tichikura kuti munhu aigona kugara neBhaibheri pachechi, paigara kuita Bible 1 richita kukumbiranwa adonetwa nemamissionaries, but the Bible is there on electronically, is there physically. So hakuna munhu asina shoko raMwari, but we have heard the word. Iyo kune channels of the word 24/7.
that screen and publicize the word of God, kana uine nzara nenyota yekunzwa shoko raMwari, it's plenty it's there in abundance, but how many are living according to the word? Vanhu vane chijairira cheshoko raMwari. Vanhu vajairira kunzwa shoko raMwari, havacharohwe nehana, havachina chavanotya, asi nekuti vakarinzwa asi havade kuriita. Hauguti nekuti wagara mumba makazara madrinks, unoguta kana wamwa. Haurarami nekuti wazvinzwa, unorarama nekuti wazviita. Kuita kunorwadza than kunzwa. Life yakagadzirwa into two phases. Pane zvinhu zvinobhadhara, zvinorwadza kuita, nezvinhu zvinonakidza, zvisingabhadhari, zvisingarwadzi kuita. Let me give you this illustration. Kana uchiona bhora, unoona for 2 hours. Vanhu vanoona bhora havadhozi. Vangani vanyu vakambogara padhuze nemunhu anoona bhora? Havambona munhu anoona bhora achidhoza? Anenge achitokika. Ukagara padhuze unorohwaka. Kana unongozonzwa muri pakati nepakati, munhu akuskirima, haarare. Asi verenga 2 hours. Umboona kuti pakamira sei. Bata bhuku so remetsi riya kana rekosi. Wakabvira rini kuona maZWorld? Munhu anoona ZWorld kusvika pakutadza kukwesha mazino chaiko. Kuswera aine pulling socks, asina kukwesha mazino, achingotya kupfuurwa neepisode 1. Asi hazvibhadhari. Even ukaona maZWorld 100 episodes, hapana chamunoita. But doing the word of God, it needs application. When you do the word of God, knowing kuti tine nherera, it's one thing. Going to help an orphan is another thing. Chandakaona ndechekuti kuita kunorwadza, kuteerera hakurwadzi. Manzwa ndichirayira vanakomana vangu kuti bvisai zvegumi. Vese vanzwa. Asi June havabvisi, July havabvisi, August havabvisi. Kusvika December. Kusvika munhu anosvika pakuroora mudzimai wake asati ambobvisa chegumi. Not only kubvisa chegumi, anosvika pakuroora mudzimai wake iye wacho asina kana bank account kana saving. Aseve yese yawana pa WhatsApp bundle, yese yawana pa phone, yese yawana hapana inoiswa kuna Mwari. Kuita kunonetsa. Do you know kuti what you know and you do it? If you do only what you know, you can live a better life. But that what you know, you don't do it. Hakuna munhu asingazive kuti mbanja haiputwi. Hakuna munhu asingazive. Kuita ndokunonetsa, asi kuziva tinoziva. Vangani venyu vari kuti I lack information. Vazhinji we know. Shoko raMwari riri kuti kunzwa, tikanzwa, tikasaita, hatina zvatagona. Vanhu vazhinji vakanzwa, asi havana kuita. Regai nimbodzokera kuexample inorwadza, isingataurwi nevafundisi, but ndiyo reality. Hakuna mwana wechikoro ari muno pavakuru vakanditeerera akaenda kuchikoro aisaziva kuti kuverenga ukapasa unorarama zvakanaka. Hakuna kana 1. Asi vazhinji havana kupasa vachitozviziva. Kwete kuti mabhuku akanga asipo, no. Vamwe vaitorara nered spot riya, kukotsira akaritsamira kudaiwo, asi hazvina kupinda mukati because harina unzi rinotsamirwa, rakanzi rinoverengwa. Can I repeat this? Hakuna aisazviziva, asi chakaremera vanhu kwakuri kuita. Kuyanga isiri nyaya yekunzwa, kwakuri kuyanga isiri nyaya yekunzwa, kuita. Chanetsa vanhu ndechekuti we hear the word,
We listen to the word, but we don't do the word. Be doers of the word, and you'll be blessed for doing the word of God. You don't get blessed for listening to the word of God. There's no blessing in listening, but there's a blessing in actioning the word of God. Aupiwe mamarks muklasi yekuti wanzwa ndichitaura, unopiwa mamarks yekuti wazonyora test yacho ukapasa. How many have heard the word of God and have never actioned it? Even patiri kuti mwaka mutsva kunzwa kuti kune new season uchanzwa. Pastor will repeat it every day. But are you going to experience the new season? Maybe not. Maybe yes. Why? You need to go out and do it. Can I repeat this? You need to actually go out and seek the new season. New season haisi kuuya kuvanhu vakarara. Iri kuuya kune vanhu vanzwa kuti kune new season. Votanga kuitsvaga kuti iripi. Ndaizvibvunza manheru pandainamata ndikati Mwari, show me what I need to do pahafu yegore yasara, because zvataida kuita gore rino semhuri takatozvibata zvese. Saka ndechipi zvechimwe chatingaita pa 6 months dzasara? Because I will never be blessed for saying zvandanazvo zvakwana. I am blessed for seeking more, for entertaining more capacity. Unonzwa munhu ane 40 years achiti hanzi ndamunhu mukuru, munhu ane 50 years achitaura kuti handakugadzirira retirement. Uyezve ndine mumwe munhu ari munoka ari kuvaka kumusha kwaChirumanzi kana kuvhumba maramba pfungwe izvezvi, so ari kutenga marata achiendesa kuuzumba. Nyatsonditarisa zvakanaka. Wapedza utanga kuti Mwari ndinokutendai, muri Mwari weminana pauzumba. Ndiani anda kunoona madhongi kuuzumba? Wambobuda muno muJoburg munomu mune maroads ane kuZimbabwe ukati ndiri paflyover munhu wese anokuona. Ndikunyepa here? Ukangopinda maRarare ukati ndiri paflyover munhu wese anouya kwauri. Ukauya kunoku ukati uri paflyover hapana anouya kwauri, because maflyover acho haazikanwi kuti mangani. Wodzokera ikoko kunoti ndaakuvakira ndakusiyira vana vangu nhaka. Dzimwe nhaka dzatinombopiwa nevanhu. So limitation of the mind. You don't get blessed for listening. You get blessed for actioning. And you don't get blessed for doing ordinary things. You are blessed for doing extraordinary things. Vese vanhu vakanyorwa mumakroniko vakanyorerwa nyaya yekuita zvisina kujairika. Unoziva here kuti ukadya, kune vanhu vanorarama this life kuenda kubathroom, kudya, kurara nekugeza. Nothing more, nothing less. Pfungwa dzako don't think beyond kuudzwa. Kune vanhu vane the gift of listening, of submission. Apana pamwe pacho ndinombotarisa munhu ndoti munhu anogona kurarama 10 years asati amboita zvaafunga. Shoko raMwari pari kuti be doers of the word. Pane commandments nemitemo. Hanzi pane chinhu hanzi nyika inodengeneka kana kuti inozungunuka kana murombo akava nechekudya, shirikadzi ikaroorwa, kana kuti anga asina chingwa akava nechingwa. Kureva kuti nyika yakajaira kuti vakwereti vanoramba vachikwereta, vasina vanoramba vainazvo. Ndopa unozoona vanhu vachiti kuna Bhatimio, keep your peace, iye asingaoni. But Bhatimio anonzwisisa concept yekuita. Ari kuti mwanakomana waDhavhidha, ndinzwirewo ngoni. He made noise for himself. Pane zvimwe zvinhu zvekuti kana tichiita mushoko raMwari
Mwari, we must not listen to people who feel pity for us. Kana paine munhu akaipa muupenyu, munhu anokunzwira tsitsi, osvika ubva kuti ndozvizvo zvinoita munhu waMwari, Mwari vakuitirei zvakanaka, shingirirai henyu munhu waMwari. Munhu iyeye haana kubvira akakunakira. Can I repeat this? Munhu anoda kukunzwira tsitsi, break away from those people. Sympathizers are the worst enemies of humanity. Can I repeat this? Any sympathizer is the worst enemy of humanity. Inini ndine hama dzangu dzakawanda, but ndine police one. I don't buy anyone food. Kukuigira grocery, kukutumira grocery, paper bag, kukutumira mbare bag ye grocery, uri ku Zimbabwe, usimbereki wangu kana uri munomu. I don't do that. Mubereki ndo andotumira grocery. Ndikakutengera sugar makanda nasi, ikapera unodzoka futi, ichipera unodzoka futi. But ndikangokuudza kuti shamari ukaenda apo, ukaswera apo, panotengeka sugar, ndakubatsira. But so many people in the word of God, people feel compassion for you, people feel pity for you, people want to sympathize for you, and you have never actioned the word of God. Just like my singles, vanonzwira tsitsi my single people, but I don't think it's right to feel pity for them. Havana kuremara, avarware pfungwa, hapana chakashota pavari. Let them just go out there. Vanotenga dzimba, ngavatenge dzimotikari, ngavadye zvinonaka. They are not crippled. Kungonziwa am single so. Pese pawasvika unoita kunge wakanaiwa, nepari kutaura vamwe unenge wakanyarara. Hauna kuremara, pakanzi I have given you a sound mind and I have given you power. Hapana kunzi men, hapana kunzi married, hapana kunzi widow, hapana kunzi orphan. Nyama yose, Bible roti ndadzikisa mweya wangu panyama yose. Can I repeat this? Kana usati wa even zvirema chaizvo chaizvo, kuremara hakusi kufa. Vangani venyu vakamboona vanhu vari crippled vane zvinhu zvavo. You can still do stuff. Uri pa wheelchair, you do stuff. Usina rimwe gumbo, you do stuff. Doers of the word. Ripi racho mufundisi ramuri kutaura? Ini ndinofarira angu mavhesi. Ana kana muchida uye muchetenda, muchadya zvakakora zvenyika. Vhesi iyo ndoida wakomana. Vhesi iyoyo, kana ndakafunga vhesi iyoyo, nenda kutofunga imwe ofisi yekufonera. Bible robva rati pfuma yevasakarurama yakagadzirirwa vakarurama. Kana tiri doers of the word, ngatinotsvagai kune pfuma iri mumaoko yevasakarurama iuye mumaoko yevakarurama. Nditirewo amen ivava. But manje pakunamata kwedu takadzidzisana kuti mari is not part of worship. Takadzidzisana kuti pfuma, vanhu vazhinji vari kuomerwa neupenyu. Why? They want to do the word of God minus ownership. Hakuna munhu anonamata Mwari zviri effective usina chinhu. Can I repeat up? Present worship yepanapa inonzi inoimba stereki, but chinovatuma kunyanyofarira kuimba ukwanisiro. Kana pasina chinhu, pakaoma kunamata Mwari. Vana vaMwari, be doers of the word. Bible rinoti ndauya kuzokupa, I came to give you life and life in abundance. Let's learn to accept kuti we possess, we recover. We repossess, we recover, we own, we direct, and we command. Kana wamwana wa Mwari, you must have a possession attitude. You must have ownership attitude. You must have dominion attitude. You must have murangariro wekuti ndinofanira kuva nazvo. Can I ask you one question? Ukaita baba vane mota 5, mwana wako obvaona achinyanyofarira bhasikoro, what happens to you?
Naomba kubvunza mubvunzo. Handi munomu ndine vabereki. Une mota dzako 5 pamba. Uona mwana wako anofarira bhasikoro. Ane 18 years haadi kubata mota anda bhasikoro. Haurwadziwi. Ndo zvakaita baba vedu vari kudenga. Vakaunza zvinhu zvakanaka panyika. Vakaunza makomborero panyika. But vanotenda havade kuita ukama nezvakanaka. Ndakabvunzwa nomumwe munhu zvikanzi mufundisi, is it not a sin to kuti kana ndichiita basa ndipoto ndichichaja kamari commission, is it not corruption? Ndikati kune chinhu chinonzi commission. Vanonyanoziva chinhu chinonzi commission. Vanonyanochiziva. Makambotenga imba, agent wemba haana zvaanoita, anotsvaga ari kutengesa neari kutenga, otoita mari yake ipapo. 7% of the value of a house goes to salesmen. What does the salesman do? Haapendi, haatsvairi, anongotsvaga ari kutengesa neari kuda kutenga. Obva audza ari kutengesa kuti you don't phone ari kutenga. Kana uchida kunetsana agent ari kutengesa, ari kutengesa imba, enda unotaura naona wemba kana kushanyira ona wemba iye asipo, anofuta kudai, ari kuziva kuti muri 2 hadzigaye, ndofanira kusanganisai ndokudyirai. Makambozviona vamwe hamusati matenga dzimba, simukai pamalevel titaure language yakafanana. Ngosimudza danho titaure language yakafanana. Plus maagent acho haabhadhariswi kuaona. Kana wasvotwa nekuti pastor wataura zveagent wemba, Google wofonera what I want to view your house, the house that I've just seen on internet. Kungonoona imba. Do you know kuti people isusu and isusu chakatiuraya mentality. Kana usina mari chinokutadzisa kunovhiwa imba chii? Kana usina mari chinokutadzisa kungonopinda mufortuna kuToyota chii? Panomwe musi wandakashanya kune rimwe guta vandashaya zvekuita. Meeting yangu yanga iri ya 12 vayachinjwa to 2. Ndakangoenda pakase weMercedes Benz kwakupakaenda ndinayo. Ndakadzipinda dzose ndichistata ndichibuda kusvika tiudza kwani zviri nane dzani kuita makuhwa paWhatsApp. Ndopaka ndakastata 5. Ndikati this one seems interesting, can I just reverse? Unyatsoona kuti zveshuwa muno makanaka. Pandakazobuda imomo ndichidzokera mubhaki ndakaona kuti vakomana apa pane nyasha. Ende kana vakuziva kuti pane nyasha, wobva vanoerenga shoko raMwari riri mubhaibheri rakati pawatsika netsoka dzako ndadini, ndakupa. Saka ukaona ndane imwe Benz gore risati rapera, uzive kuti musi uya vakashaya pastor zvekuita, vakaenda pagaraji. Because nanhasi ndakutoziva yandiri kuda. Chisati chavepo imari yacho, but yandiri kuda ndaakuiziva. Kwete noti ndakaronga unotsvaga Benz, ndakangobohekana ndikawana pekuswera. Iwe ukabohekana wana pekuswera pari fruitful. Be doers of the word. Vanhu vazhinji vari muno, you know my verses are powerful, but do they work in your life? Ukatanga kunamata so ukati ndiri mukundi nekupfuuridza, wakakunda chi? Ndiri mukundi, ndiri mwana waMwari, all things belong to my father. Iwe unei? Zvaunoti pfuma nyika nekuzara kwayo ndezvababa vangu. Tichinamata tobva tati the Israelites were given land when they were migrating from Egypt to Canaan. They went and repossessed all the land. Iwe hauna kana peace kana yekuruzevha chaicho ine zita rako kana kwasabhuku hauna. We are hearers of the word. You know God gives land, but you don't have. Kachipisi kadiki diki chako kana ka RDP chako, you have never attempted to offer for an RDP. Kana mukuku chaiwa hauna. Andidi to ugare mukuku, but you can raise money nemukuku. Unogadzira mukuku oisa vanhu mukuku. Andikune vanoda tangosvika iri muno muSouth Africa, tisisi takatanga naye tinogadzirira vanoida.
Unonzwa munhu achiti I shall and I the Lord, I will supply all your needs. How many of your needs have been supplied? Uchibuda muno urikuenda makanda huko, uchibuda muno une dzungu sore kuti mwedzi wapera ndobhadhara nerent, but hauneti kuramba uchidzokorora. I the Lord will supply all your needs. Chii chawakasupplyiwa? Faith, when you don't practice it, it doesn't work, it becomes noise. Be doers of the word. Vanhu vazhinji pavanoya kuchechi, what do you do for God? Mvunzo wangu, what do you do for your master? Be doers of the word. What do you do for your Lord? Apa ndakubata manja. What do you do for Christ? What do you do for Christ? Chii chaunoita for Mwari? Vanhu vari muno vazhinji, we come to church, we go. We come to church, we go. When God wants to bless you, for what? Be doers of the word. Do not be listeners only. Ndinoverenga Bible iri zvakanyanya. I can quote you 1,000 scriptures. But mazuano handichadi kuverenga Bible zvekuverenga zvinhu 10. Ndikaverenga chinhu 1 chinoda kuti ndichiite, ndobva ndambogara ipapo ndichiedza kuchiita kusvika ndagona kuchiita. Ndikaisa theme inini ndisati ndaiudza vanhu, ndofanira kutanga ndaziva kuti kwandiri inini iri kuchinjei. Kune vanhu vakawanda vamuri kuinvita kuchechi vasati vakuuya kuchechi nekuti havasati vaona chikonzero why you go to church. Can I repeat this? Ndati kune vanhu vakawanda vamakainvita kuchechi vasati vakuuya kuchechi because they don't see why you go to church. Kudhara ndaiti kana ndichida kutenga zvinhu, kana ndichida kutenga zvinhu ndaitarisa price, ndotsvaga the cheapest. Ndakaona kuti I was limiting myself. Mazuano kana ndichida kutenga chinhu ndotsvaga the best pa comfort, ndotenga ichocho. Kwete nekuti chakachipa, because ukasvika mumashopa akamira akadai so, rega ndikubatsirei pavamo masikati andakunaurikuya mashopa akamira ndipo macheya maviri, ndipo macheya maviri, 1 yamakagarira iyo vamakanda ne1 namulambo iyo unzai apa pane vasingaoni. Right, macheya aya hapana inoswinga muchechi muno, hatina inoswinga. Handiti regai ndishandise idzodzidzi. Iyi cheya iyi icheya yakagadzirirwa varombo. This one is for the poor, it's 39 rand when it's bulky. When it's alone, it's 45. But it's a chair. This one will cost you around 180. It's also a chair, but for people with a little bit of money. Kuna imwe inoita kuma 800. Saka what they do kana vachigadzira even boots, vanogadzira boots Hong Kong, vogadzira boots leather, maringe nepfungwa dzemunhu achauya achitenga. Ndo musiyano asiye aripo, ndo musiyano wemacheya aya. Handiti vaya vasingadi zvinovanetsa vanotenga iyi, ukagara panotsvedza yobva yaladha wombodona. Kana uine muviri muhombe bichana, you need to sit on this with care, because tsoka dzayo dzinodini, dzinoremerwa. Then this one yakagadzirwa hauremeri iyi. Anditika iyi hairemerwi, haina dambudziko nemunhu agarapo. But vanogadzira macheya hazvirevi kuti ava vari kuita mari kana kutengesa dzakawanda kupinda ava. No, mhando yevanhu vagadzirirwa nemaonero avanoita upenyu. That's why muchiona kuti Mercedes Benz iri kutengerwa mota, vanogadzira matata vari kutengerwawo mota.
maringe nepfungwa dzako. Saka kana wauya panyika unorarama upenyu unoenderana nemaonero aunoita. Be doers of the word. Ukaona padhuze unodzoka padhuze, ukaona kure unodzoka kure. I need to give you this example. This is very painful, and I want to repeat this. This is very painful, but this is truth. Vanhu vese vanogara paunogara, now mwedzi wakupera, kutanga musi wa22 ndinomuka manheru ndichinyengetera kuti Mwari, hakuna mwana wangu anoshaya rendi. Zvazvinoreva ndezvekuti ari kubhadhara bhondi re30,000, mwana wangu anopiwa 30,000. Ari kubhadhara mukuku we250, achapiwawo 250 nekuti ndakumbira rendi. Maringe nevana vangu mafungiro avo, vese vachapiwa rendi yavo. Pane ranonamata pano anoti mufundisi ndinonamata pachechi penyu, but zvamakataura zvakaramba. Vazhinji hazvirambi, hamudi kutraya. You don't want to try it. Haunyure ukatraya, ukateerera shoko raMwari haunyuri, but chatisina ifaith yekuzviita, but kuzvinzwa tinozvinzwa. Doers of the word. Iyo zvinapedza kutaura nyaya yemacheya iyi. Iyi cheya itori one level up. Pandanga ndichimaketa naachifunga kuti munhu ane chigubhu mumba make, anoti ndikauya anondipa chigubhu chakapera mafuta, akuchinotengawo iyi. Pano umwe munhu kuti unoshaya kuti womurova here naye munhu mukuru uyu, womuita seko, wombomuvhuraudza nemoto here. Shuwa unopa mufundisi chigubhu chemafuta kuti ndigare pachigubhu chawakanhonga chependi. Uchitadza ungonotenga hako iyi yandati ndeyevanhu vasina mari. Pambacho ungasvika unonyatsoonoti panapa pakaoma, dzamunhu waMwari hatisati tanyatsokomborerwa, garai henyu naapa uchindipa chigubhu. Unyatsoonoti pfungwa hadzisi kushanda idzi, pfungwa dzezvinhu zvemahara. Chigubhu chacho haana kutenga, akatopfuura nepaconstruction company akakumbira pari kuraswa zvigubhu zvependi. Hupfu unochengetera muchigubhu chakapera dowi. Sugar unochengetera muchigubhu chakapera majarini. Hauna paunoda kumbotengawo, kumboitawo kuti ndichadya zvakakora zvenyika. Iwe ndio unoziva kuti iri gaba rikapera doi rakuiswa shuga, rikapera jemu rakuiswa majarini, rakuiswa masamba. Unyatsotozoti bati wapedza kuti munoshamisa ndimi Mesaya. Kazwi kanoratidza Mwari, but paunogara hapana kana sign yepresence yaMwari. Imbotaridza kuti mbaunochengetera upfu, unotera gaba rependi woisa upfu, kozoti mudumbu mangu muri kurwadza munhu waMwari ndinamatire iwo. Pendi neupfu zvinokama papi? Unotsoshaza kuti munhu akakwana here. Hazvirevi kuti haana mari, haatendi muna Mwari vanopa mari, anotenda muna Mwari vanodzinga mamhepo, ogumira ipapo. Unobamba ndotombofunga kuti pamwe ndikarega deliverance vanhu vanotanga kufunga. Kwanzi vanhu vazhinji vanouya muno kunodzimwa mamhepo, mamwe acho haasi mamhepo, idepression yenzara. Ndombofunga kuti inini zveshuwa maleaders ndombofunga ndimboticha vanhu kubuda mupoverty, because vanhu vazhinji vanouya panapa for deliverance, kwete kuzonzwa shoko raMwari. They don't want to try things, they want to be delivered. But pambacho unoshauri kuti kana uine wamwati uchibvisa shuga muchikasha chemajarini akapera, ndokunamatira papi? Iyo zvikuna munhu kuti Uber kunyangwe ikachipa zvekuita 10 rand anongoenda kukombi. Kunyangwe kuchinaya haasati ambotraya chinhu chinonzi boat, anotya. Do you know kuti boat inombochipa kudarika kombi? Iyo zvichaona takabuda munomu
aine 10 rand haacheki kuti bhoti iri kuti kudii, achacheka netsoka kuenda bramfisha. Mwari vamunoti tinaye Mwari wezvishamiso, tinaye Mwari weminana. Akaguma rini kuita minana muupenyu hwako? I just want to ask you, when last did God do a miracle to you? Did you provoke or inquire from God to do a miracle to you? Kana zvinhu zvangu zvikaramba, ndinotora ndoiva muiti weshoko, ndoti your word says you do miracles. My situation now requires a miracle. Do it. How many of you have requested a miracle before? Munoda kuti minana itwe namufundisi. Can I remind you? Zvinhu zvikaoma kumbira Mwari vaite minana. Kana zvinhu zvikakuomera iti Mwari ndiitirewo minana. Indogara nchizviita. Pano musi wandainyatsvoda mari. Nyatsonzwa kuti mumaoko angu ari kuda mari. Panapa handina mari. Ndangopinda murumu imwe so, Mwari makati you shall provide. Where there's no way you put away. Where there's no food you put food. Ndichipedza imomo ndichinogara zvangu pazuva, ndikaona foni yarira ngirri. Ndakutumira document yo, can you read it and see if we can submit? Ndikati how much are you willing to pay? Zvikanzi check your account, mari yapinda. Pamwe pacho chiri kutadzisa vanhu kuenda ku next level, kunzwa shoko raMwari vorega kuritenda. Kana Mwari vachiita minana ngavamboitawo muupenyu hwako, kana woimba zvive nesense. Pane dzimwe nziyo dzokuti kana isikashandi muupenyu hwako usaimbe, rega kungoimba zvese. Apa handisina hangu maamen. But vangani venyu vanoziva kuti you can inquire for a miracle, you can seek a miracle, you can request a miracle, you can ask God to encounter you when you are at the point of need. Don't wait. Zvazvangoita ndizvozvo. Vangani venyu vakamboerenga panonzi Mwari anodaidza zviri kure kuti zvive pedyo. Zvingani zvamakadaidza zvazviri kure kuti zvive pedyo? Pane imwe statement yandoda kupedza nayo. Kana makuva doers of the word, tenderaiwoka zvakamboitirwa vaIjipita kuti vaIsraeri vakuoneka muIjipita, wombopiwawo matombo egoridhe ekufamba nawo. Inini hangu personally, I don't want to pray minus a miracle. Ndikati namate, maybe masaya enyu haoni. Inini ndikatongogara 2 weeks Mwari vasina chimwe chinyowani chavaitaka, ndotofila kuti I'm offended. Kukatopedza 2 weeks chadzo Mwari vasina kamwe kasaini kekuratidza kuti tichiri kufamba tese, I feel offended. Because you are not, I stay within you. I'm in your midst. My presence shall not depart away from you. Tendera Mwari vapote vachita tuminana so. Can I repeat this? Ndichiri nevanhu here masikati ano. Tenderai Mwari, regai kuva vanzwi veshoko, tenderai zviitike. Handisi hangu tunotenda kusvika papi, but what I normally do muupenyu hwangu, ndikati fambe, ndinotarisa kuti Mwari vakuda kuitei. Ndoti fambe, Mwari vakuda kuitei. Iyo zvinhu ndiri kutonzwa mhepo inopisa ichiuya kuupenyu hwangu soko. Kungonzwa kuti God must just do something. Gore rinosati rapera. Vane zvavakatomboita before, but I still need more. Ndakamboerenga imwe bhuku rainzi Oliver Twist once more. Andizvo? Oliver Twist is asking for more. Kamuchinda kachikumbira porridge. Am I right? Iva nenzara yaOliver Twist yekuti unodya portion yako wokumbira nezvevamwe. Unoziva kuti unogona kunamata Mwari for 10 years usati waita breakthrough, but rega kuitendera kureba nguva yacho. Can I say this? Rega kuitendera. Ndakamboparidza panapa ndikati ukaona zvichinetsa, bata pen nepaper. Kubata pen nepaper wotanga kunyora zvauri kuda. Wazvinyora pasi wovaudza kuti Mwari ndakunyorerai tsamba. Kutovaudza kuti mudhara ndakunyorerai tsamba. Can I really write to God? Yes, you can write to God.
You can write to God. You can write a letter to God. Kunyatsonyora kuti musi wakati, date rakati, ini naMwari tabvumirana zvakati, taisa chidhindo, totarisa kumashure, toona kuti Mwari wacho unoita sei. Kune munhu andichi kutaura naye. Let us not only end to read when it says he is a provider. Let's believe in provision and wait to receive provision. Ndinomwe mwana wangu handisi kuti arimo here kana ndakateerera. Ndakamunamatira basa asingaende kubasa. Ava nabasa, vanhu vekubasa vakuti pemiti yako haisiyo. It's a accompanying spouse. Akuda kudzokera kubasa akundibvunza kuti ndovabvunza kuti ndouya here. Ndikati iwe une mamhepo mani, enda kuofisi. Mari yacho ndoda kutoishandisa kana mwedzi wapera, enda kuofisi. Ndaona shasha yaenda first day hakuna mubvunza, second day tichingoripo nepemiti yacho haisati yabuda. Pamwe pacho tiri kutora nguva yakareba tichikonzauta mamhepo instead yekungoita zvinhu takanyarara. Ndikutsvaga mukadzi wani anoti ndagarisa ndiri marriage, ongoya akatoudza baba kuti ndabhuka dheti remuchato. Wonzwa kuti shasha inoti kudii. Pamwe pacho hauna nekuti haukumbiri. Nyatsobikira munhu chikafu chaanonyatsoda chaizvo. Aguta kuti bati dheti ndapiwa dheti namufundisi. Vati tichate musi wakati. Unoona shasha yakuti zvavataura ndizvozvo. Watopinda rega kuramba uchingonamata Mwari pasina chiri kuitika. Pamwe pacho hauna kuchata because haunombokumbira. Shasha inonyara kuti ana mufundisi watokupai dheti, chirega ititsvage mari. Tapinda. Ini ndakaona kuti vanhu vazhinji havana vakamirira vanhu vanovasuma kuti nguva iya yakwana. Semaimbira nguva iya yakwana yatanga takamirira. Mama akamirirei? Vamwe yakamboimba usongo yandiri kuimba iyi. Hamizive? Yekuti nguva iya yakwana yatanga takamirira. Mama akamirirei? Ini ndine nharo nevanhu vanongonamata Mwari, vachingonamata Mwari, vachingonzwa vasina chavabata. Can I repeat this? Ndati zvimwe zvinhu zvikanonoka zvimanikidzei kukwana nekuti ndiMwari. Kuna munhu ari kunditarisa sobva ati mufundisi. Can I tell you this? First house yataigara takaitsvaga namaimufundisi tiine chikwereti kubengi, tichifamba tichimwa koko nerofu rechingwa, tikapedza kuparidza tomwa rofu nekoko tichiita house viewing. Chimwe chinoattracta mari kutenda kwako, chinoattracta munana kutenda kwako, chinoattracta kuzadziswa kweshoko raMwari iaction yako. Rega kunamata Mwari wakamira, namata Mwari uchifamba. Isu Mwari wedu haana kunyarara, anotaura uye anofamba. Iwe rega kunyarara, famba. Iro gore remwaka mutsva ino ukafunga kuti uchayamba kwako, iwe famba. Can I tell you a secret? Pamwe pacho zvikanetsa kumbira, kukumbira chaiko chaiko, kunyatsokumbira chaiko chaiko. Pandakaenda kuChino University, ndakaenda kune vamwe vainzi Sister Nderezina. Ndikati mama, kumira kuonayo. Kandichaura kumwanangu, ndikati inini vabereki vangu havagoni kundipa mari. Vabereki vangu havagoni kunditumira mari. Vanorima kumusha mbeu dzavo hadzisati dzatengeswa. Pari zvino handina chekudya. Zvikanzi I'm the chief cook wekuZoo, Zimbabwe Open University. Unouya uchidya pese pawadira. Maminista akasiya tonorova. Kwete nekuti tabhadhara, takumbira. Kwete nekuti tabhadhara, takumbira. Saka ndaipota ndichirova chikafu ndichirova. Maimufundisi wandovaziva. Ndikaenda futi kuna vamukarakate, ndikati vamukarakate kana zvikandiomera ndogozopota wandichidya, ina handina. Zvino iwe hauna ukumbire, hanzi handinetsi vanhu, uda kunetsa mhuka. Haina handidi zvekunetsa vanhu. Handidi zvekunetsa vanhu. Iwe unoda kunetsa madhongi iwe uri munhu. Mambo vanhu handina handinetsi vanhu, ndinogara nenhama yangu. Ina handidi zvekunetsa vanhu, handidi zvekuenda kumba kwevanhu ndichinonetsa vanhu. Anonyatsoona kuti mafungiro acho achiri kure nekutenda so. Hanzi nina mufundisi, zvinhu zvikatiomera tinongotambudzika isu mufundisi, we don't want to bother people. Une mamhepo.
bhaibheri rinoti Mwari anoita minana achishandisa vanhu kana zvapuresa inanokumbira. Kwete munhu wese wese itokumbira nyasha dzekuti Mwari ndiratidzei panokumbirika. Kuna munhu ari kunditarisa sokuti mufundisi yamuri kutaura inobatika here? Yes, inobatika. Kune vane extra pane zvavo izvozvo pane zvedu. Can I repeat this? Pane zvavo ipapo pane chi? Pane zvedu. Kune munhu ane mamaikureve 4 ina handina. Mama mugondipawo kamaikureve handina mazuva ano. Kune rimwe zimunhu rokuti rakanyarara so rikasvika pane vanhu so pakanzi vanhu vane vasina mabasa rine richingonyemwerera. Umwe abva asimuka vana baba mazuva ano ndigera hangu kumba mundiranga potosimuka vamwe baba vanoti ndakunzwira ngoni ngatisangane mangwana kuofisi. But ukasa vamwe vanhu vanofunga kuti Mwari achauya achifamba umba kwako netsoka. Mwari anogona kutokushandisira munhu ari pano. Kana zvakapuresa taura. Ukarara nenzara uchifunga kuti hanzi vanhu handinetsi vanhu tinokuviga. Hanzi handinetsi vanhu iwe ndakuzonetsa madhongi. Can I tell you chokwadi chinorwadza? Pakagadzwa mambo panogadzwa nevaranda vake. Pakagadzwa mambo panenge pato nevaranda vake. Hakuna mambo anogadzwa pasina varanda. Newe nzara yako ine vamwe vanhu vakatoimirira kuisota. Kuna munhu wekuti ukanditarisa so unoyatsona kuti uchiri kure nekutenda so. Hanzi pfuma yevasakarurama inogadzirirwa vakarurama. Ukasangana nemuhedheni uchishandira muhedheni mutaurire kuti mwana wangu anoda kuenda kuboarding munokwanisa kundibatsirawo here? Kana aenda kuboarding whether idonation kana aendeswa nebhima kuboarding taenda. Vayani venyu vanoshanda makicheni. Unoshanda mukicheni unyatsoona kuti mari iripo pano hausati waikumbira kana one day. Imboyedza kaumbonokumbira to. Kutoikumbira chako chako. Madam, you know what? I want to buy a car. Like that small one you don't use every day. Wobva wati Mwari vaPastor Jiriji muranda wenyu akati tiropafadzwa. Madam, the car that you are no longer driving each day, that is my dream car. Whether wapiwa kana watenga kana wauya kuchechi nemota wauya kuchechi nemota. Negotiate. How much do you have? You know what I earn. Hanti ndiano kubhadhara. Kutangira ipapo. Umwe munhu imbonditira mavoko mudenga yakayaka. Kana kuenda kubasa kunowaudza kuti do you know my vision is to drive and do ABC muchitaurirana. Uchibuda munomga. Rega kuita Mwari asingafambi. Rega kuita Mwari akanyarara. Rega kuita mutende asingatendi. Do you know kuti vamwe vanhu havana nekuti havakumbiri? Asi ina handinyari. Inini haina handinyari. Ina handinyari. Pane imwe mota yandaidhiraivha ndikatoudza munhu kuti I want to buy it. Are you selling? Zvine vakaguma rini kukumbira. Manje kana problem yako kana vakukumbira udatokumbirawo munhu asina akafanana newe. Waraichirega ndirege kufamba vanhu. Pfure ipapo. Regai ndibve ipapo maimufundisi. Vana venyu vanozonditsamwira. Regai ndichiita zvekuenda kumba handiti masiya mabika. Unorimwe zimunhu soro kuti izvozvizvi rine rakagara pamaresources kuti tent pamaresources ari kumbiri. Kukumbira chaiko chaiko. Ini ndinofunga kuti munhu wese wandakashandira ndakamukumbira. Munhu wese wandakashandira ndakamukumbira something. Because ivo vanondikumbirawo kuti nhasi tiri kukumbirawo tine vaenzi mutinonokei kuenda. Hauna kukumbirwa naye. Iwe kana wakumbirwa uchadi kuzo uchingopedza kundikumbira chakumbirawo. Imbonditira madima wako mudenga yakayaka kudai. Ndine vanhu vanotenda here. Kana uchitenda ena unonamata Mwari unofamba. Kana uchitenda ena unonamata Mwari unoita zvinhu. Kana uchitenda ena unokumbira Mwari ngavaite zvinhu. Mupenyu hwako through kubasa, through kumba, through kwawaenda Mwari ngavaite zvimwe zvinhu. Manje iwe ukasangana nemunhu unenge wakangonyarara.
Inini ukatoona ndataurira employer good compliment yekuti you are looking good, what is ensuing is a request. Tarisai vanhu, ndoda kuti munyatsotarisana mone kuti kana ndichitaura nechirevei. I still insist we must have power to give and power to request, so that our faith is not by hearing but by doing. Kuno munhu kuti atonzwa ndichitaura daika zvatopera is not going to do anything. Chirega ndi maifundisire gani siyane nevana. But kana wapedza kuverenga Bible, don't read the Bible and get an instruction and leave it. Ndine vanhu vandoda kukumbira masikati ano kuti pauri kubuda munomu, go and ask God to do something. Kana kuti go iwewe wacho and do something. Apa nanchitaura vanhu vanokumbira, imwe yacho ndeyekupa Mwari chinhu. Mwari ndikakupaiwo, imi mozondionawo. Iyoyo manje inoshanda futi. Andaba nanchitaura plain request. Imwe yacho ndeyekuti musharukwa ndakuonai, mozondionawo pamberi apo. Munozviziva here kuti zvinoshanda mushoko raMwari? Kungoti Mwari ndakupai, imi chindionaiwo pamberi apo. Manje apa vanhu havasina amen. Vanoda pekukumbira vasina chavaendesa. Apa pe-exchange apo pakaoma, ndichapadzoka mumwe musi. How do I do it to appeal to the Lord? Unotonzwa murume anonzi Jacob achiti kana ndikandasiya mafuta angu pano ndikaenda ndikadzoka ndichakuonai. Amunombopaverenga? When we pray, we must pray and have results, not only listening without results. Simudza ruoko rwako. Baba, ndokutendai mangwana masikati ano kuti patanzwa shoko renyu makati tikanga tichida uye tichitenda tichadya zvakakora zvenyika ino. Shoko renyu rinoti you have not given us the spirit of fear but a sound mind and power. I pray for each and everyone hearing me as I pray. Let them have power. Power to life. Power to hear your word. Power to action your word. Power to possess. Power to recover. Let them have a sound mind. Whenever they open their mouth, they must speak what brings your glory to the face of the earth. Pavanovhura miromo yavo vachitaura, ngavataure zvinounza nyasha, ngavataure zvinounza kurarama, ngavataure zvinounza simba renyu panyika, kuti zvigozikanwa kuti muri Mwari. Ndakurilisa kereke munyika Mwari. Favor yekuchinja shoko renyu kubuda mubhaibheri Mwari riraramike panyika. Vatye zvivi, vabate pfuma, vataure izwi renyu, vabviswe kuzvirwere, vabviswe mukutukwa, vabvise mukushorwa. Simudzai kereke yenyu Mwari, irarame upenyu wakazara nekubwinya kwenyu, vararame upenyu vakazara nekugona kwenyu Mwari, kuti vanovaona vati ava vana koma vana vaMwari vakazara nekuchengetedza kwenyu. Muzita nemuropa renyu Mambo Jesu, we worship you. Amen. Amanesha Mwari variko, tinoti Mwari variko veduwe. Amanesha Mwari variko, musanyeperane, musafurirane, musakurudzirane. Musanyeperane, musafurirane, musakurudzirane. Tinoti Mwari variko kudenga.